Makadini. Makadini. Ninofara chose. Nyaya nyundei ya mawira pano nasi. Ndikuona muri kushungurudzika, kushungurudzika. Chii chiri kuitika? Ya icho kwadi profeti. Ndauya kunoti ndizobatsirika wimba yaMwari. Ndee kushupikana kwandiri kuita mukati memoyo wangu. Azimai wangu ane munhu ari kunzi ari kufanana. Saka ivo ndiri kuvabvunza vari kuzviramba. Ndiani ari kutaura zvinhu izvi? Mabhuru angu anosara achiona zvichitika ndisipo wozongondiudzawo patinosangana mukufamba. Okay. Saka imi makazvitenda here kuti ndo zviri kuitika pamakaudzwa? Ya chokwadi ndakazvitenda nokuti kucharemekedzwa hapasisina kubva pandakatanga kubvunza nyaya iyoyo. Alright. Makadii kwamai. Tipedi makadiiwo profeti. Tinofara zvedu. Nyaya iri kutaurwa nababa iyi. Muri kuionawo sei? Nandizi zvangu ari kutorotawo zvake nevanhu vakewa. Haigona kupota muchirota imimi varume imimi. Baba kana imimi mukaziva chokwadi muda kuita nacho sei? Chokwadi. Ini mudzimai wangu ndinomuda, todangoti kana chiri chokwadi anditore kuti chokwadi tongoregererana nokuti tine mhuri yatofanira kuchengeta tese. Amai, anzi nemurume wenyu uyu, tinoda kuti tigadzirisane. Anzi pamwe mungatyi kuti pamwe zvazvine kurambana mukati. Anzi inyaya yekugadzirisana, hapana zvekurambana. Chitiudzai zvakamira sei? Pane chamunoziva here panyaya iyi? Nai amai. Amai imi, foni iri mumba ne $240. Imwe Maria muri kumbotumira kumusha yese muri kuipiwa nemunhu uyu. Ya chokwadi muchirege kutaura zvakawanda. Ya regai ngotaura hangu chokwadi. Ya ndo zviripo nekuti iye akundiitira urombe kumberi kwangu ine ndichitoda kutumira mai vangu shuga kumba uko. Haleluya. Vari kutaurawo chokwadi, hatifaniri kuvapa mhosva. Handitika ehe, tati kuna Mwari hakupiwe munhu chii mhosva. Baba anzi ndo zviripo. Anzi ndo zviripo izvozvo zvamuri kuziva izvozvo. Izvo ndo zviri chii? Ndo zviripo. Amai havana kuda kunyora maparagirafu asi vangoti ndo zviripo. Hanzi aiwa chii, hazvichada zvakawanda. Inga wanditataura kuti ndochii? Ndo zviripo. Kwomufundisi mautaura zvakawanda sei? Siri ndo zviri chii? Ndo zviripo. Haleluya. Chii chakaita amai? Ngati tiri kumbokunzwisisai. Chii chakaita kuti tisvike pakupindana nenyaya dzakadai idzi tisati takujajai kuti muzopesera mati murume ari kubasa? Muzopedzisirawo makuita izvi. Zvii zvakakonzerwa nei zvinhu izvi? Ini ndandingachingouya kumba chindiudza kuti handina kana sendi. Chingondiudza kuti handina sendi. Muno mahara chingodya nemavheji every day. Saka ndakatoona zvitori nani nditsvaga hangu anondipawo kamari ndichitengawo nyama. Asi anotodyawo nyama yacho. Haleluya. Ngatimbotorai pfungwa yavo tisina kuvaseka. Kunyanya varume vari panapa zvinotibatsira. Vari kuita kunge vari kutaura havo ngano asi toda kuti timbonyatsotora masoko avo, because vanhu vashoma vanokwanisa kuzotionesa zvavari kutionesa avo. Saka mukanakidzwa nazvo pamwe zvitoriko kumba kwako. Saka wako mukadzi haasi kuzoita open. Zviri nani uyo ari kutibatsira achiita open. Ndiri kubvunzira izvi kuti varume tiende tinobatsirika. Amai ava vari kuti ivo muHarare muno
mama lote ya rani. Chiri kungoji gane maveji. Sipo ngudla lo mpita. Nichimutu ondipo mari ni botenga nyama. Mari nyama gafuni. Asini ndikatenga nyama, ari kujika. Mangatengi nyamu yasa. Mapao onaka? Nurakuti nditaure ku ama zangu zechirume. Sobo zame zanga matota. Kana mudzimai achi kukumbira au chimwe chinhu. Mwamfase kelo lunyo. Chini icho cho chiitei. Into enaleme. Ndo chatiri kudzidza panapa. Ikwesi kufunda yolapa. Mudzimai ako akanga achitouya achikukumbira kuti ndirikukumbirawo zvakati. Tsvagaiwo imwe nguva yamunoita chinhu ichocho. Chingani sikati sokwenza into yonaleyo. Hatisi kukurudzira chifambi pano. Asi tiri kuti kanawo mudzimai akauya achiti ndipeiwo zvakati. Kana kuti chimboitaiwo nditengerewo zvakati. Ngatimboyozoedzaiwo kumanikidza. Kuti titengere vakadzi vedu zvavanenge vachitikumbira. Because kumberi kwedu hakuna mumwe munhu anogona kuita zvinhu zvavanotikumbira. Saka chinhu ichocho kana chichifanirwa kuzoitwa isusu tikachiignore mumwe achazotsvaga anoita chinhu chipi ichocho. Saka dzimba dzedu dzinogarisika zvakanaka tikange tichinzwawo zvinenge zvichichemwa nemudzimai. Mapanzwisisa ka? Tikanzwawo zviri kuchemwa nechii? Nemudzimai. Kuzongoti zvavo havana kuramba vachishingirira kana kuzvidzora kuramba vachikumbira murume wavo. Asi tiri kukurudzira vana baba kuti nyaya dzakadai idzi mudzitore zvine udzamu. Kuti mangwana musazopedzisira maakuenda kuchechi muchida kutsvaga kunzwa kuti nyaya yamakanzwa ndiyo here kana kuti ndizvo here. Muri kupanzwisisa ka? Ngatiedzei kuprovider. Zameni kuprovider. Zvinenge zvichidiwa navakadzi vedu. Zvimwe zvacho hazvisi zvinhu zvihombe. Zvinhu zvidiki diki. Haleluya. Saka varume ngatitorei chidzidzo chekumbogara pasi. Uchinzwawo kuti mumwe wako ari kuti kudii. Tiri kunzwanana kavana baba. Ava vazotaura kuti vane mhuri. Amaya. Vati ndine mhuri kwandakabvawo. Baba naamai venyu vari kupi naye amai? Baba naamai venyu varipi? Variko kumusha kubozha. Imimi muri wechingani kuberekwa mumhuri? Ndiri wekutanga. Mukupaona ka? Mudzimai wauyi naye ndiye first born. Maiona bedeni yacho ka? Mudzimai wauyi naye kwaanobva ndiye first born. Kana tiri kureva first born tiri kutarisa munhu akatarisirwawo. Saka tiri kuda kuti vana baba tisashayiwe hanya. Kutarisa roho inotambwa nemudzimai wako kwaakabva. Kuti roho yaanotamba uyu kwaakabva ndeipi? Ipi? Mapanzwisisa ka? Vadzimai vedu vatakagara nawo ngatitarisei kuti chinzvimbo chaanotamba kwaakabva ndechipi? Lapa asuka khona isipi? Tiri kuonesana ka? Sevonisana ini. Nekuti pandinoenda ini ndichitenga zvinhu ndichiendesa kumusha kwedu ndiri kutamba roho yangu. Mudzimai uyu ari kuzviona kuti ndatenga magrosari, ndatenga izvi ndichiendesa kupi? Musha kwangu. Manzwa kuti babawo vake vari kumusha. Hatisi kuti zvino justifya zvaakaita. Tiri kuda kuti dai anga ari munhu wemurume akanga achizvitarisa pamwe zvakaitika izvaikwanisa kuavoidika. Mapaona ka? Dai murume wakanga akatarisa kuti uyu kumusha kwake ane chinzvimbo chedangwe. Zvichida pamwe izvizvi zvakaitika izvaikwanisa kusaitika. Saka varume, tarisai zvinzvimbo zvinotambwa navakadzi venyu kwavakabva. Mubatsirawo nepamunogona
kuti mukadzi wako kunyangwe uinaye aramba achitamba chinzvimbo ichocho chaanotarisirwa kuti atambe sematambiro aunoita chinzvimbo chekwawakabvawo iwewe zvinoita kuti matambudziko iwaya ave mashoma mukugara. Pana baba vari kundinzwa here vari pano? Yes. Baba ndova ndiri kutaura navo vari pano, vari kundinzwawo here? Batsirawo mudzimai wako, mufasi wako ane nzvimbo yaanotamba kule sikhundla laso kwaakabva, mubatsire atambe nzvimbo ipi? Muncedise iyoyo. Haleluya. Ukabatsira mudzimai wako kutambawo nzvimbo iyoyo iyo, zvinoita kuti mamarriage asimbaradzwe. Zvimwe zvinhu zvinobatsira kusimbaradzwa kwemamarriages. Tine dambudziko rekuti kana ndakuroora hauchafanirwa kucheuka kwawakabva. Izvozvo zvinoshungurudza mumwe wako wawakaroora, haazogara nemufaro. Saka zvakanaka vana baba kuti imwe yemazororo atakatarisana navo iwayaya mutomborongedzawo magrosari moti taakumboenda kumusha kwenyu wadzimai. Muchaona kuti pamunobvawo kumusha kwemukadzi wenyu, muchaona kuti nepfungwa dzemudzimai wenyu dzinochinja, dzinotochinjawo. Mazvinzwisisa ka? Ehe, haikona kuti every holiday tinenge takananga kuone side kana kuti every plan yedu yakananga kwandakaberekwa inini chete. Zvinoita kuti imba iyoyo iwe necrack kana kuti nerutwe kana kuti iwe nemutsemu. Ngatisvikei panguvawo dzekuti horidhe yakadai mudzimai wako asingafungidziri wobva watoti haa tiri kumboenda kwenyu, tiri kunodyira horidhe inoi kupi kwenyu. Uri kubatsirawo mumwe wako kutamba chikamu chaanofanirwa kutamba, zvinosimbaradza mamarriages. Even kana miedzo ichizouya inoshaya pekugara, kana miedzo ichizouya inoshaya pekudii? Pekugara. Sematumiro atinoita vakadzi vedu kuti imboenda unoona amai wangu, navo vakadzi vedu iva vanofara kuti nesuwo tinoona ana amai vavo. Sematumiro atinovaita tichiti imboenda unoonawo hama dzangu, navo vanofara vachinzwa kuti tinoona hama dzani dzavo. Tikagara takadaro zvinouraya mamwe maburi anokonzera kuti dzimba dzizosheka mune remangwana. Handitika ndakuda kungoziva kuti vana vatinavotunde vangu here? Aiwa hawana ndewako. Ichi chimwe ichi chidiki diki chautoonawo kana guma rinofanana newe here? Zvimwe zvinoda kumbobvunzwa here? Unotoonawo kakuti ha iri guma iri, aiwa ndini ndakazvizvara apa, vana ndewako hava. Handitika ime amai atidi chihure. Mazvinzwa ka? Alright prophet, asi imba ina ndatoda kusiya nekuti inini handina chandiri kugarira nekuti vabereki vangu. Makudo ndimamwe mwana wamai, hakuna risina mahobiba. Mazvinzwa here vana amai? Aino mama. Makudo ndechii? Indwangu. Hakuna risina chii? Varume ava vamwe chete, vamwe chete. Usatombofunga zvako zvokuda kusiya wauinaye. Makudo ndimamwe yese ane mahobi. Rimwe ringangoita mvere dzinenge dzakavhara vhara chi. Ehe, asi ukazosvika padhuze ukazoda kuzvinoti aiyaiyaizvi. Iri rine hobi yakatokura kupfuura riya riya. Varume ndivamwe, gara nomurume wako. Varungu vanoti enoni devil is better. Vanoti satana anozikana akadii, akanaka kupfuura asingadii. Iye wacho waunenge uchiti iye ndoda kuenda kunogara naye ari switi. Isiwiti yekuti hamusati magara mese. Musasiya dzimba dzenyu. Handitika dzimba dzinonamatirwa.